Kusangana kwataita zvakare kuEpworth kunonzi iko kudombo raMwari. Epers guys, Epers yakatakura. Epers kana wazogara usaijairire handitika. Tabva tangopinda muchirongwa chedu chamazuva ese chamunofarira chinonzi isho Bishu reality show apo patinenge tichitaura isusu nemasex workers handitika. So tinokurudzira isusu kuti kana pane vana vadiki vari pasi pemakore 18 havatenderwe kuona this video, vanyari kani endai munoona this video muri kunzvimbo dzakasiyana handitika. Panapa tine muenzi wedu panapa. Hanzvadzi makadi? Makadiwo muri Zimbabwe. Aiwa tinofara. Mike mimi muri muenzi chaka Mike ndichaka ndakakubatirai. Mungotaura imi muri papa handitika. Right. Chekutanga nyika yese iri kutokuona handitika. Ameno mungaide kuudza zita renyu kana kuti rebasa. Muri Zimbabwe ndinonzi Tafadzwa. Alright, tafadzwa. Vanhu varikuda kuziva kuti munoita nezvechii, toda kuti muzvitaurire mega. Ndoita zvesex worker. Ndinoshanda nebazi rinonzi Springs of Life. Vanotimirira tichimirwa nesecha. Chipatara chevasikana. Kana tikarwara ndochinotiraapa. Alright. Aiwa tichasvika zvedi ikokoko. Houko ndo chipatara chamunorapwa kana muchinge maita matambudziko aya. Hongu. Alright, hatichasvika idi ikokoko. So toda kuti munatso kuti tisati tasvika ikokoko, right, toda kuti mutisanangure kuti zvebasa iri rekutengesa muviri makazvitanga rini? Takazvitanga last year muna December, ndane 1 year natanga basa iri. Makutokwanisa, matokwanisa. Chii chakanatsoitika kuti muzotange basa iri? Chikonzero ndechekuti inini ndakanga ndiri mumarriage. Ndiri mumarriage kudaro murume akandishungurudza zvekupedzisira. Ndakaenda kumba ndakazvitakura. Mama dzikati nenhumbi yako zvionere pana ugare. Kumurume ndakasvika murume achitoni panapa ndatsvaga mukadzi. Saka nekuzoti upenyu hwandiomera upenyu. Ndibva ndasangana neumwe wasikana wakati iwe hatimboenda kwatinoenda uku. Uone kuti kurarama. Bhoza apo wakazvitakura uda kuti nhumbi yoda preparation. Mwana aida kudya saka unozviita sei? Pakutanga ndakambozvishora. Ndikati kanite zvemusika nditengese tumadomasi tuchi. Asi zvakatowedzera wese. Zvikakuti ndingomunotraya kuti zvinofamba sei. Ndakapinda muchibasa ichi. Alright. Saka imimi kubva kwamakaita pamurume makaramba barika. Maonero andakaita ndekuti taitotibva panapa ndigare newe. Noti ndakamboshingirira kuti pamwe zvichanaka. Asi ndoda kuti ndaishungurudzwa. Saka beta ndiende zvangu. Alright, enga asina here vamwe magirlfriend kana kuti vamwe vakadzi kusaidhu murume wanyu? Munhu aita zvemujolo nekuti aitoti kana akaenda kubasa aive asina senti. Kana akaita mazuva asipo aingoya ari maoko. Ukati ubvunze kuti ko todii panapa mai tangu musipo. Yaita 15 hondo. Alright. Taakuchipinda pabasa iri renyu iri. Zuva renyu rekutanga imimi kuenda patouchline. Makarara nevanhu vangani? Kara chokwadi havapfuure 5 nekuti ndainzwa pain semunhu anasenda zvijaira plus ndakazvitakura. Alright. Saka makatotanga kuenda patouchline muine nhumbu yemurume mwenga akakurorai? Hongu. Alright. Saka patouchline apa munenge muchiendera kuri kupi? Pari zvino ndiri muno muEpworth ndoendera kwaRuben. Kwandoenda touchline. Munenge muchiita mari pashort time? Ine zvikunzi hakuna mari kwakadhakwa. $3. Ndonge watoonawo munhu ane mari. Asi torinawo ndine pondo. Saka pondo munhu anototazva bhiza? Chokwadi. Zvekutoenda chaizvo. Alright. Kana iri sleep over? Noiti toti 15 asi habude 15. Pamwe angati ndine 13, 14. Asi kazhinji $10. Alright.
Saka iri night ndoda kunzwisisa inini. Kana munhu achinge abhadhara night anoita marounds mangani? It depends nemunhu wacho. Mumwe munhu angoti ka1 otorara flat kutoedza harwadziwe nemari iyeye. Asi mumwe anotaura kuti aini ndotorana ka3 kana ka2. Ko vanenge valala flat vaya unodi kuti muka udye mari yako? Mumwe munhuwo anga asinoni zvakawanda. Angoda kuti wangono munhu wokuti asingorara ainayewo night. Zvinosiyana. Alright, imi mukuratidza kuti maane experience marara nevarume vakawanda. Right. Vanhurume vanowanzolasta nguva yakareba sei paraundi? Makaona vazhinji vanowanzolasta nguva yakareba sei? Varume vanotosiyana. Nokuti mumwe munhu anogona akadhakwa haakasiki kupedza. Mumwe ari soba anokasika kuti kupedza. Kwoitawo mumwe anenge atomwawo zvidoro zvavanana tukizi anotora nguva yakareba. Saka vai vanenge vanonoka kupedza vai munozoita sei nawo manje? For example, abhadhara zvizvi zveshort time, munhu obva anonoka kupedza, obva arova damba refu. Munoita sei nawo? Munovadzikisa usati wapedza? Munotowedzera mari? Munowasiya vachipedza? Munoita sei? Matowirirana nokuti mumwe munhu ukamutidzika agoti niko mari yangu yandakupa. Saka yangoti ini kana zvati ndawenyaita nguva yakareba ndowedzana nepondo. Mangoti handitorina mari yacho asi ndapedza nditose chita zvabhiza. Wati wakati buruka iyoyo nditi ati noise naye munhu iyeye mutonetsana. Asi mumwe munhu akahanetsi angoti ndikupa pondo kuti ndine chakati totaurirana. Alright, inga pakaipa. Right, muri muindustry yenyu mune zuva here remuti makasangana nemunhu wechirume akanatsokufadza ibonde chaizvo? Hongu aripo. Ende munhu iyeye nhasi ndinenge atova boyfriend yangu kutaura kuno. Munhu iyeye akatanga ari wekukeshana naye. Pesa munhu relationship. Nhasi ndiye atova boyfriend yangu mufesi iye. Saka boyfriend inombokupa iwe rimwe mukana wokuti chimboendai munokechesa mozodzoka morara kana zviri kufamba sei kana kuti zvakafamba ndatsotsanangura ipapo? Anotozviziva. Anondipa ngori nhasi manda ubudi ndiri kumba. Kuti nhasi kuti sande ndiri kumba. Ndikamba kwakubuda uende kubasa. Totowirirana. Alright. Saka haazoitiwo kana jealous nazvo? Ino akati hanzi kuti ndikuti gara nokuti nini mari yangu iyi ndikupe ishoma. Nokuti iwe une vana udaenda uchifua wada kudya. Saka ndikuti gara nemari yangu yandinayo inini handikwanisi kuchengeta zvakakwana. Saka enda zvako. Asi ndikatiwo nhasiwo ndiriko kumba kwako. Hauna kwaunoendawo. Ende for sure unompa respect. That's good. Alright, ko zuva ramunoti mimi pakaitika zvinhu zvakakurwadzai zvisingaite makechwa riripo here? Uye kana riripo chii chakange chaitika? Mazuva maviri zvakaitika. First day ndanga kuenda kuchibasa ichi. Ndakambosangana nemumwe munhu akandito night ndokupa ndasvika kumba. Apa ndaive ndakatozvitakurawo. Taenda kumba kuye zvanzi mari ndinayo ndokupa makuseni. Kwachena zvanzi handi kumashopu tochinja mari yangu. Munhu iyeye akabva angoenda bva aenda ndikasara ndangoshama hapana munhu. Hamuswe ndakachema ndinhandare ndakazvitakura ndine nhumbu ndotsvaga kuti ndararamisawo mwana ndinaye mudumbu. Zuva rechi2 ndazovharwa futi nomumwewo ndakatotsvagirwa iri mbavha nemumwe masikana. Kuti munhu ashanda stereki ndobva nditsvagira mbavha zvikanzi mukeche naiti ramenda naye mumutorera mari yainayo. Saka inini kana ndichibva musi ndakavharwa kutanga ndakabva ndangwara kuti kana chienda nemunhu kusamuri ndinofanira kusiya mari kana samunhu ndotrust. Saka kumabhesi kwedu uko kuna Kula totichita mabooking edu. Ndangoti kule ndakuenda kunaiti nemunhu ndikusire mari yangu. Neyake angandipa futi ndakabva ndasira sekuru. Saka munhu iyeye tasvika paseri pesango akabva ati pane zviminda apa kwatiri kuenda nipe mari yese washanda. Nditi munhu akatanga animwisa doro kuti ndiite sei ndidhakwe. Saka ndati manje mari yandasira sekuru. Ngoenda kuti ndiri kudzoka yeye nachinonosiya chii? Neyako yandipa futi ndasiya futi kupi? Saka ndodi apa angatondibutsira banga. Kuti handina option ndikamboita. Saka munhu akazongoti ndatumwa nemama kuti ndiite sei ndikuite rafu. Sora hako asi ndipo mari yanga ndakupa inini kuti tiende kunaiti. Kuti atidzoke kupi? Kwandasiya mari. Asi munhu ndati kule munhu yandine panze apa anditamba rafu so pakabva muti apana mari yatikudzosera watamba munhu
rafu mune bhangu ndasina mari saka ndozova chituu ndakatambura fo muupenyu hwangu but nawo hangu ndaakuziva kuti muchibasa ichi mune zvakawanda kutama ndakangwarirawo. Ndinonzwisisa kuti vanhurume vane nhengo dzakasiyana, dzikobvu, dzipfupi, dzitete, dzirefu. Munowanzofarira dzakaita sei? Pachibasa apa hauna choice. Heya yesu kuti ndozinoda mari pamwe yaya nehombe asane mari yakawanda yakuburisa utongoshingirira uchirwadziwa zvitoita kusvika munhu apedza mari yako oita sei wopiwa. Pati hombe inatsondiudzai, hombe inonatsirwadzire shosho? Hombe manje vakadzi tinosiyana bhozi hombe ikai yakaoma kutongoshinga kuti ndodii but indorwadza. Urati kukana chiri chidhafu chiri chipfupi zvakafanana bhozi chapinda chichita kupapatidza hazvinakidze nokutiwo zvidarike munhu adzike pamari yangu chete. Ngatiti semuenzaniso nhasi masangana imimi patouchline nemurume akakubvisai umhandara, munomubhadharisa here? Kureva kuti kaa munhu itori client futi unobhadhara mari anitori mhene yatouya pabasa pangu inobhadhara. Alright. Ngatiti imimi zvakare ndiri kubvudza masangano nemurume akawimbika arida kukuroora imimi, munokwanisa here kusiya basa ramukuita here? Ini hangu pachangu ndinosiya nekuti handina kupinda nekuda kunakidzwa. Ndakapinda nesituation kuti ndichisiya futi basa rere ndichirisiya futi zvakachondiomerawo asi kana munhu anondibatsira kutaura kuti ndopawo mari yechikafu, mari yerenti nekuita zvimwe zvinhu nestart yebhizinesi ndikwanisa kusiya. Alright. Manje kana masiya mumba muchavimbika here? Imi majaira kurara nevarume vakawanda kapadhemi? Kuti hangu varume vakawanda but handine sisinganakirwe navo ndichingoda mari chete. Kungotiwo angoitawo madhira ake apedze aende kuti ndichada test yake handinei nayo changu imari handiterere test yemurume ndinoterera mari kuti apinde mukambani chete. Hai kari mutori serious. Alright. Kune zvirwere zviripo zvinogona kutapurirwa pabonde, zviri pabonde handitika. Masangana nezvirwere izvizvo ndeapi matanho amunotora? Alright. Tanga basa iri nasendaziva kuti kune inonzi secha nokuti nhumbi yangu handina chandakasangana nacho chandanasununga mwana wangu but mwana wangu atokura anga kutofamba ndakazoti rimwe zuvawo ndakarara nemumwe murumewo ndobva ndakondomu raputika ruzivo kuti ndiende kusecha ndandisina pandarwara nesiki pandanzi neumwe wangu iyo aunaende inonzi siki nasingaizivi handi kuchipi kumbari chipatara vamwe vanondikudza kombi tese kupi kumbari pandasvika ndateswa ruvanze rupako ichiri raite but waita sei une siki yedrop saka bva musi iwoyo nandazoti oraiti kune zvekudzivirira nazvo zvirwere saka ndakazopinda mupurogiramu yesechawo ndikanzi unofanira kunge uri nhengo yekusecha kune mapurepu ekudzivirira chirwere asi siki haadzivirire siki saka ndakazongopinda mupurogiramu yepurepu zviri zvesiki ndakutambo ndakangwarawo saka vamwe vasikanawo vakati aiwa zvinetsi kana unoti wewe unoputika kondomu vanotora unopfeka kana tishu yako kana nanzi chi kotoni kupinza kotoni kare kaputika kondomu zvinongodzoka kupi kudzivirira siki uku but chirwere tinodzivirira nemapurepu. Alright. Aiwa inga hapari kunzwisisika. Then touya pane imwe nhau zvakare. Kune madays ekuti vanhukadzi vanenge vari kunguva yavo kazhinji vamwe 7 days 5 days 4 days nguva yepamwedzi yeye yasvika nguva iyoyo ndiapi matanho amunotora? Ini akasvika iri weekend kana kuti iri monthend handimire kushanda ndototsvaga means ekuita kazhinji tembapfeka makotoni kudhara panoti kotoni ndomakasa kutota pakumeuta ndinototsvaga kana mawipers aiva chinachicha iyayo vanoputisa mapamba aya ndinoripfeka raritu ndopfeka rinobhloka ropa rere kuti risabude ndoshanda ndakadaro ndonge iri monthend kana kuti iri weekend mazuva emari ndinomboshingirira. Zvine madays 9. Okay, alright. Varume vanowanzokecha weekend kana kuti monthend? Weekend kandi panenge pakufara weekend ka
vamwe vanohora weekend vamwe vanohora month end. Aiwa ndofunga hapana nzwisisika nhanditika. Hameno zvimwe zvamungade kusiyirawo kuvatariri vari kudai kuona panguva ineyi vasikana vechidiki vari kuda kupindawo mubasa renyu ndeyekuti kudii? Ndongoti hangu kune vechidiki ngavambozvichengetedza nokuti basa iri harisi basa rekuti tingati ibasa rokuti tingati vana tingavati ngavauye tiwande. Nekuti ezvinezvi ndikurangarira last week kwatoshandira kwedu kukambani kwedu, mai munangagwa vakatotuma vanhu kuti vatore vana vechidiki vavabvise pamabhawa. Saka kuti ava hazvitoti vana vadiki vaite basa ichi hazvitoite, vana ngavakure vaite zvinhu zvavo muupenyu. Izvi zvakuda munhu ane mhuri akasiyiwawo ari pastranded chete. Alright, mhuri yeZimbabwe ndonyaya yange tinayo panapa muzuva ranhasi. Tiri kuno kuEpworth kunonzi kudombo raMwari sekutaura kwanamboita. Pachirongwa chinechi kune vamwe vanouya mucomment section vachitipopotera vachitituka. Imimi kana maona kuti chirongwa chinechi hamuchifarire musaone, nekuti chinenge chakanyorwa show, chinenge chakatonyorwa pacaption kunzi Bishi Reality Show. Mirirai zvirongwa zvamunoda zvamunofarira. Handitika anokuoneka nemufaro ndiManasi Mwandoka Chibanda. It's lockdown.